Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makadimko. Tipo makadi yenyuma. Tilipo isusu kulize kwakabviwa. Kwakabviwa kuri nani. Kuri nani anditi. Tikuona tikusangana pano pasekuru tasho. Ndizo. Anditi ka. Zita ndiani. Ndi Elias. Ngoma Elias. Elias Mshamainza. Ngoma Elias Mshamainza. Ngoma Elias mapakupi. Ini ndabva ndiri ku South Africa. Ndichiuya kuno kwa Taso. Pasekuru Taso. Kunotsvaga kubatsirwa. Anditi. Ku South Africa muri kushanda muri kuita zini? South Africa taitomboshanda ndo kwandakangotiwo kupedza kwandakaita chikoro handina kupedza chikoro ndakangochisirawo pakati ndakapedza form 2 ndangochisirawo nenyaya yemaschool fees. Igore ripi iroro ramakaenda South Africa? Ibva ndaenda ku South Africa 2003. 2003? Ndimunonzi zvichoni zvejoni ka? Kwete kuti takachona taitoenda tichiuya tichienda tichiuya maybe taitoti after 3 months after 4 months after tichidzoka kumwe. Kumushandi kupi? KwaMutare. KwaMutare. But not in town. 40 km from town. Kuno inonzi chinji be? Watsomba. Watsomba apo. Ngoma Elias. Muchindifonera makati mune dambudziko raminaro mukati meupenyu hwake. Ndizo. Iri dambudziko reurwere. Ndizo. Mane makore akawanda muri ku South Africa. Dambudziko iri rakatanga sei Ngoma Elias? Dambudziko parakatangira chaipo. Ini sikuona kuti ndofunga kuti ndakazotora dambudziko richibva wazourwere kuti nderwe pabonde asi ndatora pamudzimai wangu. Asi kutanga zvakaita pamudzimai zvinenge zvechivanhu kana kuti zvekugadzirwa here. Because pamudzimai apa kumurora kwandakaita mudzimai aiti nguva yake yekuenda kunguva. Aenda kunguva akapedza 4 days kana 3 days achienda kunguva. Zvaitika mwedzi yakawanda kwete mwedzi umwe chete. Tikanga takusimudzira kuenda mberi neupenyu hwedu nekufara hedu tichiita bonde redu zvakanaka. Just after 1 week achibva kunguva takungofara sababa namai. Ndaizongoti panguva yekuita bonde ndonzwa kuti hazvisi zviro ndozowana ndane ropa. Kuda kuti ropa chii chiri kuitika. Iye mudzimai angu kuti handisi kuziva. Tanga tichi vadoko ndasina mbobvira ndamboita zvechihure kunze uko. Ndichiri mukomana. Iye achiriwo mudoko achingoti handizivi. Uyo zvakare makati makazvarirwa kuti makakurira muchechi yeJohani Marange? Ndakazvarirwa muchechi kwaJohani Marange. Ndikakuriramo ndikazongorora imomo. Ndikazongokurira imomo ndikaroora ndiri muchechi imomo ndichitotedza mitemo yechechi. Mune mudzimai muri kuona nyaya dzepabonde? Ndine mudzimai tiri kungorarama but zvakaitika kakawanda zvekuti anorara neni nguva ari kunguva but zvichitoratidza kuti naye haasi kutoziva kuti ndo zviri kuitika. Zvichitoratidza zvechokwadi kuti maybe 2 weeks dzadarika akabva kunguva yake. After 2 weeks tiri panguva yekufara ndoona totona akunguva kana kuti usiku tototi chii chiri kuitika ko zvandinenge ndikada kuisa light ndotonda nechi ropa chii chiri kuitika ototi inini handisi kutoziva kuti chii chiri kuitika. Alright. Saka neniwo handizivi handina kutombozviudza munhu but kuchechi ndokwandaitongogonwa ngoti namatirwa. Ona zviri kuita mudzimai anoti akadai tichingonamatirwa. But nekufamba kwenguva ndakazotanga kurwadziwa. Ndakazotanga kunzwa chinhu chinofamba mudumbu. Handizivi kuti zvanga zviri connected nekuenda kwemudzimai kunguva handizivi. But pese apa ndaisazwa kurwadziwa. Pese pandairara nemudzimai ari kunguva ndaisazwa kurwadziwa. But ndakazotanga kunzwa chinhu chaifamba mudumbu. Ipapo pamaiti mukada kutanga kuita bonde nemudzimai obva aenda kunguva otanga kubleed. Zvairamba zvichiita kwemazuva eka kuti zvaingoti ipapo chete pamuda kungoita bonde kana kuti zvaita sei?
aitogona kuti futi kana 2 days kana 3 days. Okay. But nditi anenge ambobva kunguva kana kuti apedza 2 weeks ago. After 2 weeks otanga futi kuenda nguva. Zvotoita kana kuti 2-3 days futi achitoenda nguva. Alright. Saka ipapo ndaisanzwa kurwadziwa asi kuzorwadziwa ndakangotanga nozongodzwa chinhu chaifamba mudumbu. Asi chinhu chaifamba mudumbu ichi kuti nditi zviri connected nezvepabonde nemudzimai. Zvinondishupa because tisatenda pachinhu chaifamba mudumbu. Muchiona kuti mukadzi nemi pamuri kusangana pabonde ari kubva atanga zvakare kubleed. Imimi sevanhu vekuJohani Marangi, vanhu vakazvarirwa imomo nekukurira imomo, munoziva kuti munenge mune maprofita anokwanisa kuona kuti iri dambudziko riri kutoitika, imi mariona sedambudziko. Makamboenda here kunopfugama pamunhu waMwari kuzvibvunzira kuti izvi zviri kuitika izvi? Taitonamata tichitonamatirwa dambudziko iroro. Tichitotsanangura kune varapi kuti ndo zviri kuitika pamudzimai. Tichitonamatirwa tichingofamba takadaro. Wachingoti no mhepo iri apa ndekuti pasaita mushapa, pasaita imba. Kazhinji wainyanya kuchenjedza mudzimai. Kunzi iwe mudzimai ukasashinga kunamata. Imba yako hapana iyo. Ukasashinga kunamata imba yako hapana. Kuna kuti tsanangudzo dzaibata sedambudziko dzaita sekuti dzikubata kumudzimai. Kuti asaite imba. Kuti asaite imba. Saka nini ndaingozvitora sekuti mudzimai ndiye ane dambudziko. Asi hakuna munhu asina dambudziko panyika. Ini ndaingoona matikwa ndichingonzi mhepo dzekuti usaita mari. Mhepo dzekuti usaita mari. But pakurora kwandakaita mudzimai ndofunga kana kuti after 3 days kana 4 days ndakarota ini ndichishedzwa muimba yekitchen. Atinoti makitchen handisi kunoziva euswa kitchen. Makazara varume asi handina kuvaziva munhu wandakaziva mumwe chete ndibaba vangu. Saka ndashedzwa imomo. Asiri baba wangu mumwe murume ndiye akati shamwari takupa mudzimai uyu. Saka mudzimai anga akagara kunogara kusaidi rinogara madzimai ire. Angari chembere yekuti kana kuti kuma 90 kana kuti kuma 100 years asinga ari kuratidza kuti kana kusimuka achakwanisi. Saka ndarota kudaro ndikati chembere. Saka pandakapinda ndikati takupa mukadzi ndikati inini ko muri mandipa mukadzi handii ndichabva kuti ndichatongobva kuroora ere mudzimai wangu aripo panze. Mudzimai wangu aripo panze apo ini handigoni kutora mudzimai plus ichembere kai. Saka munhu akazonga achindimanikidza ndibaba vangu ati iwe teera zvotaura vanhu vakuru. Vanhu vakuru kana kuti takupa mudzimai tambira mukadzimai hadi haramba. Saka the moment yaitaura kudaro ndobva naona chembere yainyara kusimbidza chiso chayo chiti anogona kuzondiramba. Kuita sei yaiti ko akazondiramba yakafukidza kumeso nemachira. Ndobva naona abatiswa mwana kadoko. Zvikanzi chitotora mudzimai ane nemwana. Baba wabva saka ndo waita sekuti wakundimanikidza vamwe wese wanyarara. Akati iwe teerera zvataura vanhu. Uyu ndiye wako uyu. Wauti wako uyu ari kunzoka asi iriyo wako chaichai. Wako ndi uyu. Ndiye wako mudzimai. Saka makuseni ndakarora muri muna August. Makuseni zuva rasinganyatsi kunzika zvakanaka. Ndakazomuka kuma 9 baba wakagara pashi panze. Pawakasasira mushana. Ndobva ndaenda pana baba ndikati mangwana makuseni mamuka ere baba tobva tamusana. Tapedza ndikati wapedza ndarota ndichipiwa mukadzi. But mukadzi uyu yanga iri chembere yekuti kana mai mbuya vari panapa mbuya mai wababa waigara pamba ipapo. Ndikati kana mbuya vari panapa hawana kuchembera kudaro. Iwe ichembere chachai handizivi kuti chembere iyi ndiani. Zvikanzi saka wadii pawapuwa. Saka baba akabva andibvunza kuti wabva wadii pawanzi takupa mukadzi. Ini handina kuzotaura kuti imi ndimanga muripo ndimanga muchindimanikidza. Ndikati ini ndaramba. Zvikanzi saka baba wakabva waridza tsamwa. Wati wakanyaka. Ndikati saka zvakandishamisa ndikati ndakanya sei izvi muri ndakanya. Zvikanzi wakanya mukadzi anomborambwa. Ndikatanga ine nemwana plus ichembere zvokuti mbuya hawana kuchembera kudaro baba haingaitiba. Indingotaura senyaya. Zvikanzi saka baba akaratidza mudhi kuita sekuti munhu atsamwa kana kuti haana kuzvifarira kuramba kwandaita mukadzi wandapiwa mumaroto. Saka tagara ndo pakachizotanga dambudziko.
hatina kugara 2 weeks papatanga dambudziko rekuti mudzimai aenda kunguva achipedza kuenda kunguva after 2 weeks aenda futi kunguva tiri panguva yekufara zvakatotanga muchangobva mukuroora tisitomborina mwana tisitomborina mwana tisitomborina mwana kana kuti achitori mhandara pasi tombona kana 2 weeks zvatotanga ndikati alright no ndo zviripo hatichangodi changari chingonamatirwa sekuti maybe nekupusa kwanga kuripo kuti tichiri mwana mudoko kana kuti hasani ndambodzaenda zviti kusoveka handi kune varotwi vanotsanangudza hope dzevanhu iwe semwana mudiki hauna unozvibvunzawo aizvozvo anombozvibvunza asi nekugara kwenguva muna pakazotanga dambudziko rangu ndo pandakazotsanangurirwa nechiprofita kuti wewe pane chembere yawakaisirwa iwe une chembere pane chembere yausina kumbobvira waona panyika ichirarama iwe iri kuti uri murume wangu saka ini zvakabva zvatanga kunibata futi kundidzosera kumashure kuti chembere ndakazorota gore riyai ndikatsanangurira baba bva uratidza kutsamwa kuti ndarambirei mukadzi nhasi kumuprofita akutaura muchechimo pane chembere yauri muprofita akuti pane chembere iri pandiri yandisina kumbobvira ndaona ichirarama iri kuti ndiri murume wayo saka todi zvikanzi shinga kunamata kuti imba yako imire shinga kunamata tobva tangoramba tichingoshinga kunamata nemudzimai tichingoonesana tagara chembere yakazouya futi muhope mangu ikati sei iwe uri kuzama kuda kunditiza iwe ndikati iwe ina ndikuzivi ndimi ani saka yanga yakaita sei yakandibata zvikazi sei uri kuzama kuda kunditiza kwese kwauri kuzama kuda kunamatirwa nekuda kudii kuzama kuda kuramba ininika unoziva kuti iwe ndakakupiwa ndikati ndiri muhope imo saka ndazomuka rimwe zuva ndikati chechi rega ndimbonobvunza futi hope idzi ndidzitsanangurese futi nemarote andakadziita pakutanga ndichidi nekuzotsanangurirwa kwandakaita kuti ndine chembere ndakapuwa ndisina kubvira ndaona chirarama ndobva ndazvitsanangura asi papo payakauya kuhopa apa kechi2 apa chiso wakachionera kuti ndiani chiso yanga ndakangoiona chembere kuti umuzive manje kuti ndimuzive handimuzive ndakatomuona kuti chiso ichi haana kuvhara kumeso ndichitoona kuti chembere shuwa ichitoratidza kuti ine zvayaitotsenga but ichitoratidza kuti maybe mamwe mazino mukana haina mazino ndabvunza futi zvikanzi mhepo dzedzinza une wakaisirwa mhepo yedzinza iweyo shinga kunamata kumasoweyo macho iko kwatinonamata shinga kunamata wakaisirwa mhepo yedzinza iweyo ndongoshinga kunamata pese pandinogara kuda kunamatirwa ndichingonzi namatirwa mhepo yedzinza iweyo pese pandinogara kunamatirwa ndongonzi namatirwa mhepo yedzinza tagara 2012 2013 ndikati ndopa ndakatanga uchitanga kunzwa dambudziko rechinhu chiyachi changa chakagara panapa saka chaiti chikambofamba chikauya pakati chodzoka sai chaita sekuti ndo pachakasununguka pachiri kunzwa chichigarisika panapa ndichitodza hama yangu mukoma wangu ndiye ndaigara naye padhuze kuSouth Africa ndichitomuudza kuti mukoma ndine neshamwari dzataingoshandira panzvimbo imwe ndichitoudza kuti varume ndine chinhu chiri panapa but sometimes chinofamba chichiuya panapa ndinzwa chinhu chiri kufamba mudumbu but karekesi nasingachinzwa but izvi zvekuti kurota kana kuti ndinoprofitwa ndakamboprofitwa kana kuti kurota chembere kana kuti dai mhepo dzidzinza ndasingazvitauri kushamwari dzangu kana kuna mukoma wangu ndikati ndodii ndopandakatanga kushupikana nekushanda 2012 ndaingoshanda bandani nemhuri yangu iko zvekuti vana ndanga ndine 2 mukomana yekutanga ndiwa 2008 wechi2 ndiwa 2012 iye achitori mudokodoko asi zvekuti anga chitori ndofunga mwedzi umwe chete we2012 ndopandakatanga kunzwa chinhu chitu chinofamba ndikati chinhu ichi but handisizwa kuti chabva kupi handisitomboziva kuti zvauya sei zvikanzi hauna zvawakaita here kana muwakadzi wevanhu ndimukoma ndikati kana zvikanzi iwe unofanira kutaura zvaunenge wakaita chaichai ndikati pata chandakamboita neshamwari vachingonditi shamwari kana pane zvaunenge wakaita kana kuti muwakadzi wevanhu
zviri nani utaure kana munhu waunonyatsa kuona kuti anonzwisa chemo chako kana kuti anokunzwisisa mararamiro ako ubatsirwe. Vamwe vanogona kuratidza kwekuti kufamba kuti unobatsirwa kana kutonokumbira munhu wacho ruregere ndikati hapana mukadzi wemunhu ndakamborara naye kana achipfambi hacho kungoti chipfambi muwanhu asina kuwanikwa kana. Saka kubva ipapo ndipo ndakachitanga kutadza kushanda ndine mhuri ikoko, but nyaya dzepabonde dzaitofamba zvakanaka, ndaitoita bonde yangu zvakanaka nemudzimai. Takachizotobereka vamwe vasikana vatatu tiri kuSouth Africa ikoko. Ndine dambudziko ro rekuti chinhu chaingofamba, but kumusha ndaitouya ndichitotsanangurira amai ndine chinhu chiri mudumbu chiri kugara panapa, handizozoti ndodii nacho iyi, handizozoti chakabva kupi. Saka handizivi kuti zvakafamba sei, but ndakatanga kuchinzwira ndiri kuSouth Africa 2012. Tagara ndakuchinyatsa kushayiwa nechekudya mumba, ndopandakazoti mukoma ndokumbira mundibatsirewo nemhuri, tiendese mhuri kumusha, because ina handichagoni kudi kushanda, ndakuswera ndakarara. Saka waingouya zvachokwadi pamba pandaigara vachiti iwe utori usimbe uri kuita mukoma ari kudaro usimbe uri kuita. Ndikati iwe kandi mukoma hanzvisirizvo, ini ndokumbira kuti mundibatsire kuendesa mhuri kumusha, kana ndasara inini maybe ndozongokiyakiya ndodii ndotsvagawo mari ndoenda kumusha ndotsvaga kubatsirwa. Mukoma akati ashamwa ndine mhuri dzangu kumusha, handingabvi kumusha inini ndovaikuti unoshandira iwe nemhuri yako kuno. Ndikati bva madaro here vandambonyarara. Vatagara futi almost unga 2 months, vapaita umwe aitawo zvekulaicha zvinhu achiunza kumusha, kutakura goods revanhu achiunza kumusha nekarori ka235. Ndikati mukoma ningi yaronza ari kuenda kumusha, saka ndiye anogona zvinogona kutotichipira kuti atitakurire mhuri iende kumusha. Ine ndine 500 rands ndokupinda mundibatsiro titakurise mhuri iende kumusha. Zvikanziyamwe usimba wako inini handitodi zvinhu zvisina basa. Iwo ndinogara ndichikuti handi yetinotengesa because hanga ine mota, handi yetinoita basa kunze uko, iwo unosara wakarara nditoswera wakarara ndodai. Ndikati but mukoma imi ndimi ndakatsanangura dambudziko rangu, hakuna mumwe ndichatsanangura dambudziko rangu achindinzwisisa kana kuti achizondibatsira futi. Vamwe of course vari kungoita sevari kunzwisa, but ishamwari kana kuti vanhu vatinobva navo kura nekumwe, but havana chavanondibatsira nacho. Dai mandibatsirawo. Mukoma waingoti shamwari siyana nechi, ini ndoda kuita zvemhuri yangu, ndine mhuri yangu yakatokura kudarika yako, iwo ndikumbira rubatsiro inini, ndine mhuri yangu iri kumusha, yoita zvemhuri yako, usimbe wari kuitawo. Ndokundakangoti saka ndoita sei, vamwe vakomana ndobva vazondisheedza vanobva kuChipinge, vakati shamwari uya utibatsire kuita basa redu tiri kubhadhara. Ndobva naenda ndikavabatsira kuita basa, but hapana chandaiita nemari yacho, ndaisaziva kuti chii chiri kuitika nemari yacho. Tikaibata mari yacho mukadzi woti ini kumusha handisida kuti handisi kuenda, iwe uri kuti ndiende kumusha izvi ndatone pamiri pamwe, uyu mwana achine 3-4 months. Ndikati haiwa uri kutowane pamiri pamwe kuita sei, iwe enda kumusha, nyangwe ine pamiri enda kumusha, ini ndiri kurwara kuno. Saka handizivi chaibva chanivhiringawo ipapo kuti mukadzi zvaanotaura kuti handisi kuenda kumusha. Zvechokwadi ndaibva ndangopedzisira ndangowarairwa ndotodya mari yese nemudzimai, topedzisira futi takutoshayiwa mari yekurarama nayo. Ndichidzoka zvafuti kuna mukoma, ndibatsireiwo ndisina mari, ndibatsirei tiendese mhuri, ndibatsirei ndichindipawo zano kana kuti toita sei nemhuri. Kumusha ndichingofona futi kuna mai ndo kwandaifona, sekuti pese pandanda kunamatirwa panguva yacho iyoyo ndanda kungonzi iwewe kana uchiita zvinhu zvako zvauri kuronga usataurire baba wako, zvauri kuda kuronga nezvauri kuda kuita usataurire baba wako. Nei saka dzimwe tsanangudzo dzaingouya sekungoti dzinongotaurwa but dzisina chokwadi chekuti nemhaka yai kana kuti muri kuti ndisadai. Iwe usatsanangurira baba wako zvaunenge uchironga, ita zvaunoita, ronga zvaunoita uchingoronga uchitoita usina kutsanangura, wachizongona waita ukazobvunzwa zikuwapa sei usingatauri kuti urudai semwana, unongoti hai kukanganisa. Ndichingotoraiti ndichingosiya zvakadaro, ndichingoita zvandaita. Saka kuno kumusha ndaifonera mai ini ndiri kurwara, handisi chakwanisa kudi kushanda, ndokumbira mutaure namukoma andibatsirewo upenyu tiunze mhuri. Inini ndozouya kumusha ndoendawo kunorapiwa pamurapi.
Zvikazi ndichataura naye, mai vaimboti vachataura naye but hapana chaifamba. Kusvikira ndazombotera munin'ina futi, ndine munin'ina anotera inini. Ndazomutera futi. Shamwe ndaita dambudziko ona dai. Chinipawo mari tiendese mhuri. Zvikazi mari yamuna imari ndikati 300 panguva yacho. Ndokubva ndipa 600. 600 yakandipa. Bvapedza but dai masaendesa mhuri kumusha. 600 plus 300 haisvitsi mhuri kumusha. Imimi ndo mari ndinayo. Imimi chimborarama ipapa tombonga tichitsvaga. Tione kuti ndowana pakadii ndozokubatsira. Kuti muendese mhuri kumusha. Zvekutobatsirana zvakabva zvangoita sezvatoguma ipapo. Kuzoda kuramba ndichidzoka kuchema kana kuda kudai kuda kuchema zvakutoita sekuti nini ndiri simbe handisoda kushanda kana kuti handigoni kuronga. Tabva tagara ndakutoona kuti kukumbira rubatsiro. Shamwari imwe yaibva kumasvingo ndaizonditi shamwari chimboya timunzi ko apa wadiwa dai ina mari yekuti unoenda kumusha kana kuti apa shamwari iwe chiregera kunamata iwe chisi chimbosiyana nekunamata because zvandinoziva madzinza ini ndainamata postori yechechi yemunonamata. Mukoma wangu ndo zvaaita plus mukoma wako kuenda kwaanoita kumusha kwekuti 3 months kwanoisa kuti tiri muSouth Africa munotoita basa rekutengesa irike. Hakuna anoenda kumusha maende anoita mukoma wako. Se achienda vanhu vanoenda kun'anga ndo zvavanoita izvo. Saka unogona kutomutaurira dambudziko ari iye akataurigadzira nomwe mukomana aibva kumasvingo. Ndikati iwe shamwari mukoma wangu ende mukoma wangu ndiye wandaimba naye kuti takakura pabarika isusu. Baba wangu ane madzimai 5 anga ine madzimai 5 2 wakashaya namba wekutanga newechitatu wakashaya asi vese vakasiya vana vanhu vakuru vese. Mai yangu inamba 2 inini zvakare mumba medu ndiri namba 2. Mukoma wangu ndaivimba naye pese pataigara pese tichifonera nyangwe ari kure tichichenjedzana achinditi shamwari chenjera imba iyi kwamai guru inga wanofarira kuti titambure mumba medu. Asi nekugara kwenguva chinhu chaifamba mudumbu. Ndakazonzwa futi kuti ndakadyiswa huku yakaora. Huku yakaora kumaso ayo ikuku hakusisiri kupostori. Pandakanzwa kuti bhoko ndandazomira kunamata. Uyo akanditi mira kunamata uite zvemhuri yako. Because wanditaurira kakawandisa kuti shamwari mhuri yako yakutadza kurarama and hauchazivi kuti unoita sei kuti uendese mhuri kumusha. Vakomana vari kumbopota uchishandirawo havakupi mari yavo inobudisa kuti uende kumhuri. Yaunondopuhwako ndeyekunoti unodya mumba mako nemhuri iyo. Utotenga chihufu nekubhadhara rendi zvotopera. Yekuti isvike kumusha mhuri yako hawaibudi apa. Iwe chisiya zvona nezvekunamata. Umbofamba mumwe machitogona kuratidza kuti kwakati but muno muSouth Africa hapana kwandokuratidza asi kuZimbabwe kuri kuti ndogona kuratidza kuti ukafamba kwakadai kana kuti utande kumasvingo unoenda pakadai kana tukaenda kwakadai kuna anonzi Ningi anozikanwa zvakanyanya unogona kubatsirwa. Because zvakuti une chinhu chiri kufamba mudumbu zvakamboitika kuti munhu anoita chinhu chinofamba mudumbu iye dai waregera kunamata. Because chechi unamata ndaimboinamatawo. Mukoma wangu ndo zvaiita achienda Namibia achidadi ndiye mukomana iye. Ndikati akuti kudaro but mukoma wangu angadaro. Ayu sadaro mukoma wangu handifungi kuti angadaro. Iye mukoma manje kugara kwataiita akutondipandukira kuti inini ndinofamba ndichitaura kuti mota yake kuvatorwa mota yake haapfitseke akatenga chimugweje chemota hai mota iyo iyi ndinotoitsonyopodza handizvidi zvaakaita zvekutenga mota ndotomuwenga but hazvisiri zvazviri mumwoyo mangu. Mumwoyo mangu mamuri vekuti kuberekwa kwatakaita takawanda ndimai wangu it means pane chiripo chakanaka chinofanira kuratidza kuti tiri vana vamai but nanhasi uno handina hachipo kana vakazondinzwa hama dzangu vana vamai vangu ndichitaura izvi hachipo. Hapana chinonzi of course mbama amai vako muri vangani? Tasara tiri 7. Makanga mabarwa muri vangani? 10. And pa 7 apa amuira? Vakomana 4. Vakomana 4. Vasikana 3 vese vakaroorwa. Pa 7 apa
tongowirira zvezve ndezvefeki ndezvefeki because saka inini pandakazotsanangurirwa kuti iwewe chawakaisirwa nababa wako kudzinza chiri kunzi uri bhini, is like wakanzi uri bhini muchakudzinza zvakaita zvekunzi kudzinza wakaita sekunzi uri bhini. Saka munhu wese achaenda kunotsvaga zvaanotsvaga uko achinotsvaga zvimwewo kuda kuti upenyu hwake umire zvakanaka kana kuti vachati ndoda kuita mari, zita ravanotanga kuona ndiwewe. Ndikazoudzwa futi kuti newe vana wako izvizvi une vana iyo asi havana birth certificate inotaura, havana chinhu chinotaridza kuti ndewe kwaani vana wako iyoyo. Vana wako izvizvi wapa kunzi dai wafa tichitora vana wako tigadzire tiise kwatinoda kuvaisa, tivapire kuzvinhu zvatinoda kuvapira. Vana havafaniri kuita vana wako, vanofanira kuita vana is like handizivi kuti ingozi kana kuti ingozi kana kuti mweya yakaipa ipi yaunenge vachida kuisa pavana handizivi. Ndichifamba kwandinofamba kusisiri hakusi kupostori kwakumaprofita akangosiyana siyana, ndapinda makawandisa riri dambudziko rangu, ndapinda makawandisa rekuti nemun'anga muna sekuru vanoirapa, muna gogo vanorapa, ndikumbira kubatsirwa. Handina 2017 ndo pandakazotanga kugara kumusha. Ndakazonza mhuri muna 2016 muna November. 2017 muna April bva ndauya inini kumusha. Bva ndachigara kumusha 2017 kusvika ndakagara kusvika muna July bva ndaenda futi kuJoni. Zvisi kuita pamabhuku, ndakangosvikira kubva kuJoni bva ndasvikira muMaricho nemhuri. Apa asi handichagari pamba pamudhara because ndakazoenda kuJoni nemhuri ndiri kubva ndiri pamba pamudhara. Bva ndakangosvikirawo muGrowth Point ndongoitawo se munhu ari kuroja. Bva ndakazopedzisira ndanzi nemunhu angandiita noda $15 pamwedzi. Bazoti ndiri kuona kuti haibuda iwe chitogara kuchi mahara, asi ita uchitsvaga kwekugara. Kana wazopaona pekugara inini imba yangu ndoda kuti ndinorendesa, asi ita uchitsvage pekugara. Takatogara po 2017, 18, 19. 2019 ndopatakachitanga kupesana nemudzimai pakuitawo zvanga zvakuitika. Ndopaakazodzingawo mudzimai ipapo ndiri kuJoni taakupesana nemudzimai. Saka pandakabva kuJoni 2017 ndakasvikira Maricho, kungosvikira Maricho but vanaona zvichirwadza. Ndikati rega ndodzoke Joni, kudzoka Joni asi vanaona zviri kuita. Muna July 2017 vandadzoka Joni, 2019 vandadzoka kumusha. Ndikati rega ndonogara kumusha, hapana chiri kufamba. Vana vandagara kumusha, vandachigara 2018 2019 chinhu chainongondishupa apa ndaitoti kusvikira ndakuti amai dai mandibatsira tidi because kuchipatara ndakaenda kuJoni kuchipatara kakawandisa. Ndakatomboadhimitiwa kuchipatara muna 2015. 2016 ndo pandakazogona kunza mhuri nekuzochiuya inini 2017 muna April. Ndakuno ndobva ndaenda kukiriniki bva ndanzi ishamwari ndakatomudzoka futi muchechi ndauya kuno mhuri yako nditi kwete mhuri yangu wedzinza wako nditi koyoenda kuregera kunamata chii chiri kuitika iwe iti minzi uda uswera uruswera uri munganga kaiwe uri kutiendera unganga uda uswera uri munganga kudii ichichi ndikati ndiri kutambudzika urume ndiri kurwara ende chiri kundirwarisa handisi kuzoti chii namai ndiyo akusvikira ndatobuda futi muchechi ndega kwete kuti ndaiudzwa namai kana kuti ndaiudzwa nani kuti buda muchechi ndega ndobva ndabuda muchechi. Munhu akangondiudza first time yekuti buda muchechi munhu aitobva kumasvingo ndichiri Joni kuti siyana nechechiyo umboite zvemhuri yako umboite zveutano wako kana wazoita right unodzoka muchechi handisi kuti unosiya chechi zvachose ende zvechokwadi ndakatombobva Joni ndisi muchechi ndouya kuno ndopinda muchechi mba ndonzwa zvisi kuita ndaingoti kangu kadoko doko ndopinda muchechi kangu kadoko doko ndobuda kunze kungonotsvaka zviri kunze because kuchechi chiprofita ndaingotaurwa it's like tsumo madimikira hapana chiri buda chiri pachena but wanenge wakaita vaprofita vatatu vaingondidudzira kuti baba wako and baba wako nechaunoronga mira kutaura baba wako chaurikuda kuita mira kutaura baba wako because hauchiti mhepo yedzinza kusvikira ndazodzwa kuti chawakazirwa nababa wako ndechedzinza iyoyo
ndakunze ndope ndaingonzi pese pandangoenda shamwari baba wako shamwari baba wako baba wako apa ndiye anenyesa saka handizivi kuti oneyo saka ava chinhu cheche chingorimo chete mudumbu chingorimo chaito chikafamba chikauya panapa kazhinji nguva yekutanga chaiti chaigara panapa chaita zvekugara panapa chichiti chikafamba chikauya panapa chodzoka futi panapa ndo pachaidzoka chogara chikambowana nguva yekufamba chongofamba kuuya panapa but pandaizoti mai dai tangu bhozi kuchipatara kuri kuramba bhozi kuno ndakazonyorwa tsamba kucliniki kuti enda ku social welfare unonyorwa unowatsanangura dambudziko rako because nekuti tikakuti enda kuchipatara unorapiwa ofuyasa hauna mari iwe ende dambudziko rako kucliniki wakati dambudziko rako obva wanyora tsamba kuti no zvaari kutaura zvese tiri kuona munhu ari kutambura mubatsirei pavaenda kuchipatara nekusouth africa nemunomu vaisi kubata chirwere kuti chii chiri mudumbu ichi kusouth africa kana munoma kwawaingoenda chiri kumadoctors kusouth africa wakambondisa pax-ray vozondiisa skani padumbu panapa handizi kuti ndo skani yacho chachai inonyatsa kuvheneka zvese waingoita chekufambisa kudai wachiti chamwe tarisa paskiri apa isi hatina chatiri kuona isu tarisaona hatina chatiri kuona pax-ray yawakandiisa zvikandisemwe uri right iwe kusouth africa wakandiita matesti wakatora ropa rangu wakasara naro wachititesta zvirwere zvakasiyana-siyana asma mheno shuga kana chii but zvimwe zvirwere waiti zvinotangira wakuma 40 years ndikati mibhinini chinomudzikenza chii ndichingobvunzawo handinongozvinzwa zvichitaurwa paredhiyo because ndakakura muchechina handimbozvizivi maybe kokenza zvikanzi akenza inofanira kutanga wakuma 40 years une makore mangana ndikati handisana svika 40 years saka waita hati testi kenza hauna kenza 40 years kana dai wanga wakuma 40 years and above ndopataigona kutesta kenza saka pandivheneka pesa apa waita hatisi kuona chinhu kusvika wakuti iwewe maforeigners vanoti vanobhadhara mari pareception vanobhadhara mari yakati 75 rand every visit kuchipatara unobhadhara 75 rand but ukaenda kweri weekend unobhadhara 45 rand but vemo vanenge vanobhadhara 35 rand pareception saka izvezvi ndakatosiya kune chikwereti chiriko but ndaiti ndikasvika pane vamwewo vakaoma musoro vaiti aiwa tanga tibhadhara mari yoti kwereti aiwa icho chinhu ichi muchichinzwa chifa mudumbu pakudya maita sei pakudya ndinotodya makuseni zviri normal nguva dzekutonzwa nzara ndotozwa nzara ndotodya zviri normal ndotodya madyiro angu upenyu wese but ndikadya handisizoziva kana kuti izvi zviri kuoneka here ndikadya umwe handisizoziva kuti mane chiyungu ndikadya zvinoita sekuti zviri kudhonza tsinga dzese maziso ndongoita sendisina kudya miromo ichioma but ndakatoguta ndichitobva kudya maybe just after 30 to 45 minutes handisizoziva kuti chikafu chine chichiita sei hachisi kugaiwa zvakanaka kana kuti pane chakabloka because ndonzwa chikafu chako kuita sechiri kuenda nekumusana kuita sechiri kuya nekudiuku dzimwe nguva chinoita sechagara kusvika panapa chikafu kuita sendisisi kudzika saka handizozivi kuti chii chiri kukonzeresa kuti zvidaro chikafu hachisi kugaiwa hachisi kudii kutoileti chaiko chaiko ndichi kuSouth Africa dambudziko richitanga ndakaita 2 weeks ndisingaendi kuchimbuzi ndisingaendi kutoileti kusvikira pandakanzimira kunamata nemukomana akandipangidza mapiritsi ekutenga mamwe akatienda kukliniki akati kukliniki sometimes vanokupa zvisingashandi handi kuchi kumafamasi makhemisi unotenga mishonga pamwe pacho ndichimbotsvaga kamari pamwe pacho iye achitombondikweretesa imwe dzimwe mari kuti dai umbozama mushonga uyu kuchipatara kufamasi motosvika kuti handisi kukwanisa kuenda kutoileti ndichitotsanangura handisi kukwanisa kuenda kutoileti ndine chinhu chiri kudaidai vachita iwe chinhu chinofamba enda kuchechi iwewe ndikati kuchechi ndokwandanga ndiri wachitoti chinhu chiri kufamba kuchipatara kunonga hatizivi kuti kunoita chinhu chinofamba mudumbu saka chienda wachitondinyorera tsamba bhoko ndakatanga chienda kumakliniki chitondinyorera tsamba kuti enda kuchipatara ndichingoenda kusvika ndaiswa pax-ray kusvika ndaiswa pamaskani wachiti hatina chatiri kuoneso apo kutoileti hausati waenda still kutoileti handisati ndaenda ndakazwa kuti tsvina yacho nezingi yakunhuwa
kuti nditi kugarisa kwetsvina kana kuti amino kana kuti pane zvanetsinga dzimwe dzadambuka kana kuti because kuno ndonzwa kupisa kuno kumusana uku zvichidzika zvakadai zvichiuya panapa zvefuti panapa saka zvinenge zvakabva zvandiafekta futi nezvaita mudzimai kuti taiita bonde nemudzimai ari kunguva futi zvinenge zvakabva zvandiafekta futi panapa because nemuchipatara futi pandakapinda muchipatara ndakazoitwa futi operation zvinitoda ndazvimba kuzasi kuno zvichitoda kumboongorora kuti mune chii kwakatanga kuzvimba sei handizokuva ini chinhu changa chiri panapa handizoti zvakafamba sei ndozongonzwa chakabva chauya kunogara panapa pakati chaizvo kunuku handizozvabva ndazwa kwakurwadza ndakatomuka makuseni ndikatoti rega ndini kubasa ndakuenda kubasa ndiri pakati pekuenda kubasa munzira ndofunga ndakangofamba 10 minutes kubva pama ndobva ndanzwa chichaita sechandirowa chakaita sechandirowa sokuita sokuti gu ndikati ndobva ndatobata mudumbu ndobva pasi but kuzosimuka ipa ndozosimuka bva ndatosimuka chakatanga chiri chandirowa pana bva ndadzoka pamba ndobva ndakwa ndazwa nekuno kwakurwadza kuno kuchirwadza bva ndatozwa bhora wanira kutorwadza zvakanyanyisa bva ndatozvimba nguva doko doko bva ndatozvimba kuti kura kudai bva ndachiti mukadzi rega ndiende kukliniki bva ndachibuda bva ndaenda kukliniki kwacho handina kuzosvika bva ndagara pasi bva ndachizotakurwa nevamwe wakangondisvikira waine mota wakati wakaita sei ndikati inini handisi kuziva tichichaitika namwe ndine chinhu chinogara chindifambisa chinofamba mudumu zvikasaka kukliniki kwacho uri kuenda saidi rekubisi chikwenda kudai ikanzi akliniki iri kuko kwese hatatoda kutena apapo saka chirega tikumhanyise kukliniki because unofa because ranga riri sande zvikai nhasi sande hausvikiri nhasi sande hauna mota dzaunoona dzekuenda kukliniki bva wanditakura bva wandichisa pakliniki zvikanzi hatosi kubhadharisa shamani bva wangoshedza manesi pareception bva wangoshedza pareception kuti ano pagedhi batsirai munhu iona izvo ari kuita isu hatigoni kubatsira tangomutakurawo panzira bva ndatakurwa bva ndapinzwa mukati bva ndatodi bva ndabatsirwa ndopandakabva ndazoendeswa kuchipatara kurifeyo kuchipatara ndopandakabva ndaadhimitiwa kuchipatara bva ndatombogara muchipatara 2 weeks bva ndazodzoka ndopandakaitwa ndiri kuchipatara ndopandakaitwa operation bva wacheka bva wazodi bva wagadzisa kuti aiwa panga paita hanzi maita twist wazi tsinga dzaita chichi hanizoziva complicated kudii mukati kati alright zvakanaka zvakadaro atondodzoka ndochitotanga kurarama nemhuri from there apa pamakazoenda kumafamasi muchitenga mushonga wekuti muite tsvina chii chakazoita ndikatona nhasi zviri kufamba sei makasunga kwanga kuri kungozama kuenda kunotenga mishonga but kuti ndine tsvina zvaitoshupa nanhasi zvinotoshupa saka ipapo nanhasi zviri kushupa saka munoenda kunguva yakaita zvakaita sei pamunoti zvezvika ndiendechi kuchimbuzi uye zvakare munotanga kunhuhwa rini kunzwa kuti miri wangu wakunhuhwa dhodho iri izvozvo haisi hazvina nguva zvakatanga zvichiita zvenguva zvichiziva kuti ndikagona kuita zvandinoita ndonoflasha ndoenda kutoilet zvinonyarara but izvozvo hazvisina nguva zvakungoti chero handizozva kuti machizara mwebhoko ndakazosvika pakuti ndinosweta nemukati memaoko nemese muhapwa nebhodhi yese nepasi pemakumbo izvi handimona ndakapfeka mapatapata ndikapfeka bhutsi izvezvizvi dzinonhuhwa pesa pazvekuti munotota dzinotota bhutsi mukati ndikapfeka bhutsi saka kuti ndipfeke bhutsi nguva yangu zhinji yaitova yekutopfeka mapatapata ndinazo bhutsu dziriwo but kuti ndidzipfeke hapagariki handichizivi kuti chii chinoitika zvokuti maoko aya pandaenda kuchipatara ndititi kutarisai dhokota achitombonditi okay uri maoko ako anotota bata pepa iri ndikabata pepa kudai robva rangotota ipapo pandinenge ndabata pacho kudai saka handizozwa kuti zvazara mwiri wese kana kuti chii because izvi ndinonzwa sekuti mune chinhu chiri kufema mweya
chinhu cheshe ndonzwa sekuti ndikadya chikafu mune chinhu chiri kufema mweya kana kuti chiri kuno kumweya wongopomba chero paunopinda pakangovhurika pane tsinga inongofamba mweya chete kuita sekuti mweya uri kupinda pese zvekuti unobva watora zvese zviri mudumbu kana tsvina chiri mudumbu inobva yatora mweya wacho wese uri kunze kana mheno kunoku mheno handigoni kuzvitsanangura handigoni kuzvitsanangura kuti chii chakuitika pese pese pakungoti kuti musana kuti mudumbu kuti muchest umu chinofamba mudumbu umu chinoti chikambokwira kuchest kudai chinoto ndemapapo ndonzwa sekuti aita zvekumanikwa kudai ndinotonzwa sekuti handichagoni kufema zvekundofanira kutotora nguva kana ndakarara ndichizama kutsvaga side rekuti ndigone kufema ndigone kuwana kusununguka kufema but zvinenge zvichitoramba saka ndinozotomanikidza kutora kudziisa mvura ndomwa mvura inodziya kana kuti 2 liters kana kudarika ndichipinza toothbrush ndichirutsa ndikarutsa kana chiri chikafu chandadya maybe after 1 hour ndofanira kuchirutsa because chine chisu chagara mukati ndotorutsa chakatoita kana kuita furo chichitoratidza kuti hachisi chikafu ichi hachisi chikafu chega chikafu kana riri sadza kana chiri chingwa nechi ndikamwa drink makoko aya kana kuti zvimapepsi black aya chikafu chacho chinobva changobuda chiri black futi ndikasamwa madrink aya chinongobudawo chichingoratidza kuti chine kala yechikafu but hachiisi black but ngamwa zvakaita madrink makoko nemapepsi aya chinongobuda chakatoita black. Saka kutoileta hamuswenda? Kutoileta handiswenda. Kutoileta handiswenda but ndiri kuSouth Africa ndongoti since kana mudzimai anozviziva mararamiro andanda kuita maitiro andaita kuti ndiende kutoilet. Maita sei kuti muende kutoilet? Danhazi hadizivi ndogona kukuratidzai kuti ndaita sei. Edzai kutsanangura so. Ndaitopinza mvura nekuzasi. Munopinza nei? Nepaipi so ndototora kana 2 liter chi2 liter kana chiri chakachi empty 2 liter ndongochimanika kana kuti zvakaita apa ndongoisa mvura ndobora kapaipi katete so ndongopinza kuzasi. Mupinza nekumashure? Ndopinza nekumashure kuti nditoende kuchimbuzi zvekuti panapa ndofanira kutozviita kana kuti after 2 days kana kuti after nyangwe pakati peusiku ndogona kutozviita ndichitorwa kuwazi ndichitozwa kuti zvinhu zvakaungana mukati but ndogona kutozvinzwa ndoda kuenda kutoilet izvezvi ndoenda handina chandinobudisa ndinogomera ndikadii handina chandinobudisa but weight zvayo inongobuda zvakanaka. Saka mati maisa chimvura mu2 liters yayo munoita sei? Munoisvinira mukati kuti ipinde kuti ibude munoita sei? Handichini chakamanikwa mudenga inodzikega ini ndiri pasi ndakakotama pasi ndosaka ndati kana kukuratidzai ndaigona kukuratidzai kuti ndozvandinoita kuti ndirarame zvokuti dai kusiri kuti ndinodaro I think ndingadai ndakafa kudaro because ndaitogona kana handizivi kuti kana meno kana ndichizoenda kutoilet handizivi maybe kana mwedzi miri kana kuenda mwedzi miri maybe ndinogona kudarika zvokuti handisi kuziva kana mukambobvunza vari panapa vanogona kuudzai kuti panapa nechinhu chiri kudii chiri kuno handizivi mukambotenderera mobvunza hai pane chinhu chiri kuzika kunhuwa panapa kana chiri kudii kana kungoita semungotaura kuti panapa so pana rumbozvinzwa here kana kumbobvunza vanhu varikoko kana kuti vari kubika vanobika sadza riri kutengesa kwava kana kuti handisi ndosaka mutoona kuti kana ndiri panapa nguva yangu zhinji ndinenge ndiri kunzwa kusina vanhu zuva randatanga kusvika panapa ndichiona kuti hai ndichazobatsirwa maybe ndichazobatsirwa pane nguva ndaitobva pana ndongofamba zvangu ngodi kungoita semunhu rungoendawo kwari kuendawo but ndozosaka pandai kufona chiti uri papo chiti ndabva pasecuritas pacho ndaitotiza hangu panapa kuti ndibve pane vanhu because izvizvi handisi kuziva nyangwe handiti imba yevarume ndeiye kurara inonzi varume se munopinda murara
handisi kurarama ndairara mukombi ndakambokumbirawo komana ndakambokumbirawo mwana sekuru ndikawatsanangura dambudziko rangu ndikati vana sekuru ndo dambudziko repaini handisi kungadi wakatomboramba wakati pindaura nevamwe ndikati hazviiti zvisina ndira kuvharanda uko zvikanzi hazviiti vana sekuru vanorara vakachengetedza vanhu panzvimbo imwe iyo uri kuwanozokuona ukasangana nechikusangana nacho kana kuti ukabuda ukaenda apa ingauya pasekuru tasu panapa kana kuti ukaurawa kuseri ikoko tozoti chii vana sekuru tasu vanenge vane mhosva saka iwe ita kuti uende pane vamwe ndobva sekuru wandakatanga kukumbira akati bhate ndatipinda mune vamwe ndobva ndangonoti hazviiti bva ndatera futi vamwe sekuru ndikati ndokumbirawo kuti mundipowo kana pekurara pamwe pekungoti ndingodai ndiri wani umwe akazoti ndikati svikazoida kurara paishama ndikati kana mukombi mamurarikero zvikanziwe kombi arikatidaidze sekuru simba ndo akazodaidzwa sekuru simba ndakazoti vati kudii ndikati ndoda muzika ranarona saka ndokumbirawo kuti ndira rangu mukombo zvikanzi ukaena ushaka pinda mukombo rari saka munhu akazokuti enda kwasekuru tasu zvakanyaya yakatanga sei muri South Africa munhu uyu togara tichingofonana ariwo nechekure ndiri nechekure ndiye hama dzangu dziri nechekure kwandiri ndakatoenda kunogara kwangu ndega ndaigara 2020 handi ndati ndakambogara kumusha kuno ku 2018 2017 up to 2019 2019 muna November bva ndaenda kujoni mukoma nemunin'ina wangu wariko nevanin'ina vese vangu variko ndina vanin'ina 2 akomana vamwe vese hanzvadziva vadoko futi kwandiri vakarorwa ini ndiri number 2 bva ndaenda joni munin'ina ndiyakatondi mukoma muna 2019 muri kurarama sei iye munin'ina anoteera inini muri kurarama sei iye akanombopota achimboita semunhu ari kunzwa tsitsi achitomboratidza kuti munhu ari kutombondifungira upenyu kuti mukoma wangu arorama sei dai tachidai dai but pakuzondibatsira kuti shamwari ndachisvika pakuti chindibatsirawo nemari nditsvage kunorapiwa hai papo makata kana sometimes unotomudza achiti ndabata ndine 4000 chitonzwa achiti ndine 4000 ini apa maybe ndichikumbira kana kuti ndipo 1000 ndimboende kwekumboenda mbonobatsirwa ndipo mari yakati ndinobatsirwa izve mukoma mukuru pandakatanga mukumbira kubatsirwa bva azondibvunza kuti saka iwewe pandakazomuti ini ndasiya zvechechi ndakumboita zvechipatara zvika zvechipatara zvautaura izvi zvikaramba uchadii ndikati ndiri murume ndine mhuri ndofanira kunga ndichitoona pazvaari ndoona kuti ndoita sei izvi zviri kuramba ndoenda papi ndodii zvikanzi zvechipatara zvikaramba iti minzi uchapedzisira kun'anga kai ndikati zvitori zvimwe zvaunitaura ini ndakurira muchende ndasingatombodii ndasitombori mupfungwa dzangu zvikanga zvaramba ndichaona ndodii zvikanzi kana wakun'anga iti minzi uda kutiendera uda kutirombera uchitikwadza ndikati aiwazvo zvamutaura ini handichagona kuzvipindura because ndiri kumira kubatsirwa kwamuri muchiramba saka muda kuti ndiite sei zvikanzi ini handibatsiri munhu ada kuenda kuchipatara kana kun'anga ini toziva kuti tobatsirwa kuchechi asi mukomai wavo ndo ndakazobata futi kuti wane chawakandidyisa futi chekuti ndiite rombe zvinhu sezvandambotsanangura kuti baba vakandindirunzi chandakaisirwa nababa ndechekuti uri bhini chero ani nani aenda kunotsvagawo zvaanotsvaga kunze uko zvekuti aite mari kana kuti aite musha wake uzvimire zvakanaka mhepo dzacho vanotongokandira pauri vamwe hongo variko vamwe vakakupa zvekukupa vakakudyisa zvekukudyisa asi baba wako chinhu chakaiswa nababa wako chikabva iwewe vamwe vese havana simba hazvina simba baba zvine vamwe vese zvesezvi kana vanoisa zita rako pazvinhu zvakaipa kana kuti paropa hazvina simba but chavakaiswa nababa wako chikabva uri right zvese zvinoparara nenguva doko doko handisi kubvunza kwatoita kuti makazoziva sei neshamwari yenyu pamakazoronga kuti shamwari enda kuHarare muZimbabwe unobatsirwa nemurume anonzi sekuru tasu shamwari taigara tichingofonera kuri sei kwauri hakuri bho kuri sei kwauri kuri bho takambogara tese kare bvatazongotouya achishandira kure zongosasarudza kuti ari unoshandira kumwe unoziva zvinhu munozongopesana togona kumboya muHarare tese tozopedzera umwe abhulawa umwe masvingo kana kuti umwe adzoka kwamutare
ndo zvatakazopedzisa taita but kungotaura hedu tese taimbotaura tese but kaushamwari kacho kanenge akakuita kachidi kachienda kure saka akazongondibvunza upenyu kuti upenyu uri sei kare tisingachaonana ndikati shamwari yangu ndikurwara marwere andikuita neni handigoni kuzvitsanangura zvikazive gore reiti waisomboti uri kunzwa chiri kufamba mudumbu tichiti tese uri kuti zvakazotokura kubva ipapo ndikashamwa ndikurwara ini ndikurwara marwere andikuita chi asi kuita ndikurwara ini mari yendotogona kutotsvaga ndeyekutoti nditodya sometimes mwezi unozosara kupera hopfu ndisina hopfu ndiri kugara hangu nemwana of course but sometimes ndozopesina ndisina chekudya kana chekutobata mumba zvikanzi shamwari wadiwa tsvaga kubatsirwa pafoni uri umbotarisa here pasocial media wakawanda vanhu vari kubatsira vanhu zvekuti wakawanda vari kubatsira vanhu haasiri yega ndike akanditaurira wakawanda vanhu vari kukazarako nevapostori vacho vanawo mavhidhiyo vana sekutasi vachibatsira vanhu mapostori acho vanawo mavhidhiyo kwete kuti vari pasocial media but vamwe vacho misikanzwa vamwe vacho vatone misikanzwa vatoripo pasocial media but social media inorambidzwa but vatoripo itori misikanzwa yavo vatona mavhidhios sekuti asuna anasekuru Kanengo naanasekuru meno hanzi naana Miracle Paul vari kurova back to sender zvidzoka vanazo vachingonditsanangurira vanondifonera vachiti shamwari wadi yombonobatsirwa vamwe vatienda kuna ango Miracle Paul vamwe vatienda kuna sekuru Kanengo vamwe vatienda kuna sekuru Tasva vamwe vachiti aiwa asi vazhinji vaikuti sekuru Tasva ari kubva atopedza zvinhu zvese zvazvadii zvazvapera kana zviri zvekuisirwa zviri kubva zvabviswa zvazvabva kana uri urwere uri kurapwa bva uri urwere wakangouyawo uri kurapwa bva wapera asi uyu vazhinji vaingonditaurira asi uyu ndainganda kungomutora sekuti ushamwari wakasopera kudhara shamwari uriko kuita zvemhuri yako ini ndoita zvemhuri yangu hatisingachanyatsi kutaura tese but rudo rwazondipangidza apa ini kana hama dzangu hakuna hama yakatuma saka ndiye akazoti shamwari chimbonotraya sekuru Tasva kuHarare akangoti chero woenda shamwari handisi kutuma kuti enda papi asi sekuru Tasva vanhu vese vari kungotaura sekuru Tasva nemavhidhios tiri kumboona mavhidhios vanhu vese vari kuti sekuru Tasva ari kubatsira vanhu ende mavhidhios atiri kuona zvechokwadi zvinhu zvichibviswa zvinhu zviri kubva iwe hako hausi kuda kudi kunamata bhozi akanditi kokadzoka muchechi ukanamata bhozi uratidza watopererwa kokadzoka muchechi ukanamata ndikati shamwari muchechi ndomanisi kudi kudzoka ndichinamata bhozi muchechi ndiri kutaurwa tsumo nemadimikira zvisina pundutso zvisina yambuko yandiri kuzopuhwa yokuti ndinoyambukira papi apa ndine mhuri izvi vana vangu havana mabirth certificate havana pekugara of course mukoma wangu ari kugara nevana 2 but handisi ndakamupa vanaivo vamwe vana 2 vane mudzimai but taakupesana 1 ndinaye ndine vana 5 vana vacho ndakatomusiya ari pamuningi naye zvekuti zvikoro zvakambovhara kuSouth Africa ndikangononokawo kwandakamutumira ikoko anongogara chikoro hachapindi saka ndokutaura neshamwari ndokuti shamwari ndikati shamwari zvauti enda unobatsirwa papiko shamwari nditoshaya nemari hama dzangu ndotora nadzo akatoti shamwari zvodei utoti hauna hama chache inogona ini padhuze newe yaunonzwisisana nayo muupenyu wako ndikati hama ndinadzo dzimwe dzacho dzinototi sedzinotonzwisisa dzichitoita sedzinoda kunibatsira chitoti tichaona kupera kumwedzi ndokupa kana 1.5 utombotanga wasvika ikoko kana wasvika ikoko tozoona kuti wadii pakuda kunobatsirwa kwacho uzota kuti kurudiwe itokubatsira futi but mwedzi uchipera unozoti shamwari unoziva kuti ndine mhuri yangu kaini ini unoziva ndine mhuri yangu ere shamwari hai ndorubva wadaiso iyo ini haususenzi hausushanda ere shamwari utoti ungabva washaya mari yakadede kuti ungosvika kwakati varume zvinhu hazvisi kuita
ini ndakutogara ndiri mumba zvekuti hama dzangu dzese kana vari kundi hai sovhesi wachangozvinzwa because vanoteera mavhidhios asekutiraso zvakanyanya mapostori iwayo vari kuteera mavhidhios asekutiraso zvakanyanya nemamwe mavhidhio awo anawo kwete asekutiraso zvega vanhu vari kungobatsirwa hama dzangu ndine pandakamborwara kutadza kubuda mumba ndiri kwandiri ikoko ndikafona kumangoyo usiku ndikati arume ndarwadziwa ina izvizvi of course ndogara chingoni ndikurwara but izvi ndarwadziwa zvekuti handisi kukwanisa kudi kubuda mumba ndikungoita zvekutuma mwana apa handina futi mari yandani yanga isingakwani futi kuenda kwavari hama dzangu dzakanditi iwe wakazoenda kunogara kwako wega sei kwangu ndega sei kudiko kune vanhu variko hama dzatinobva nadzo ndine munin'ina aigara ndofunga ndepekungokwira 15 rand haisviki dola i20 rand haisviki dola ndofunga 3 kilometers kukwira take kombi ipapo kuenda ipapo ndine munin'ina aigarepo ndikati munin'ina ai pakati wani ndaigara namukoma nemunin'ina wani panapa saka mutoti kuenda kwakaita mukoma because mukoma akazobva kujoni 2022 pakati apa ndope ndakazofoneka ndatadza kubuda mumba kuma munin'ina ipapo anga abuda futi aiuya kumusha mukoma akabva abva joni zvachose akati ina ndichadizo joni takudi ndakuenda kumba baatengesa mota yake nezvaanga inazvo bauya kumusha kunoraramira kumusha hama dzangu dzasareko ndo dzandakafonera wanin'ina ndarwara kuno kundadi ndutadza kubuda mumba hama ingasvika kukudza kuti tsvaga mari kuya kombi uye kuno ndichita ndutadza kubuda mumba ndikati umwe muti ndikwire kombi ndiyo ikoko handina mari inosvika 70 rand mumba kwamutaura munhu 1 i75 rand ndine mwana oraiti kana matenya ndikwire kombi ndiyo ikoko inana mari kuya ikoko ndongonoti hazvireganisane nazvo bandangosiyana nazvo vanondifona vachingoti hayo wakazogara kwako ega sei ikoyo wakazogara kwako ega sei ndikati saka munotaura kuti mukurarama umu tofana kuti paenda mumwe ndo pane patinonoungana ipapa paenda mumwe ndo patinonoungana ko wari Joburg because tatiri kuLimpopo mu South Africa ko wari Joburg ko wari kwakati ko kasara kumusha tinoungana papi pemuti ngatiungane kuti tigare tichionana arwara agare padhuze zvikaziyo waifana kuuya uchigara kuno kana ukatadza kushanda tozokudi tinge tichikuona ndikati kumakoresa pandinokumira kubatsirwa ndanga ndiri kupi vanhu vanodii kundibatsira saka uyu munhu akandiratidza rudo rwamwe rwakandishamisana nhasi handizivi kuti ameno mwari ndiye anoziva kuti muzosvika panapa kana ane zvitadzo zvake ndezvake kana ane zvaanoita iye akandibatsira but rudo rwaandipangidza inini mutorwa aisi hama yangu mutorwa inongova shamwari asi akanditi shamwari because akamboti oraiti kupera mwedzi ndichakutsvagira ko ndikakutsvagirawo kana 1000 kupera mwedzi ukadi ukamboenda unotsvaga kubatsirwa ndikati unenge waita basa asi ndakangoti zvemari unoiziva here shamwari mari ndekuwimbisa muromo unogona kungowimbisa but oraiti mwedzi bva wapera bva angonyararawo saka ndakazongofona ndikati zviri sei ndikazi abho kuri sei ndikati azizi nguva dzatoratidza kuti nguva dzemari dzekuti munhu ese anowana mari dzaatodarika vandangoti zizi ngutaura naye zvikazi unoziva kuti chii ndakabva ndazodai saka mari hapana ndikati ndozviziva shamwari ndotozviziva because mari ndoiziva shamwari haingopuhwi munhu asina kuishandira andopakadza aiwa hazvisiri zvoba inini mari yoruda shamwari kuti uri kuti dambudziko raunaro mari youne mari ndikati ndakana sendi zvika shamwari inini mari yandakakutaura iyi kana uchigona uyotora izvezvizvi kana uchitogona uyotora izvezvi but inosvika kupi haina kwainosvika unosvika uchiti uri kuenda kupi unotostaka uri munzira nayo mari yacho ini ndo yandinayo atone mhuri dzake ikoko ane mhuriwo dzake ane mhuri ane basa rakewo harisi kunyatsa kufambawo akati changa zvangu hazvifamba because karekesa ingoti patinongofonera kuti izvi ndakadona handisi because basa redu ndere kungotengesa but zvatinotengesa izvozvo zvitori nemari zvokuti vamwe vanototenga nemota
mukoma wangu anga katotenga mota nayo wazhinji watotenga mota kuti ndandichaenda kuchechi mukatosvika pachechi wazhinji vanenge vatone mota naro basa rekungotengesa tenda tichingotengesa asi uyo akagona kundibudisira mari akati shamai ini ndikupa mari handisi kutuma kupi kana kuti kupi asi kungokupawo kungokutaurira kuti iwe hausi kunamata iwe kuchechi kwacho ndakutaurira kuti dai wambodzoka kuchechi uri kuramba ende utoti kuchechi ndokwauzobvira wadzoka kusvikira waita right but usabva wanyanya kushora chechi ndiye ndikati iwe ina handisi kushora chechi shamai but dambudziko rangu rinoita sekuti ndikapinda muchechi ndopandinotorwara kutoda kutofa manje endi vamwe gogo vakambonudza kuti shamai hama dzako dziri kuti iwe kana uri kunze kwechechi tiri kukutadza iwe kana uri kunze kwechechi tiri kukutadza ende uda kupedzisira watifumura but ukagara muchechi hapana chaunogona unongoprofitwa zvinhu zvisingakubudiri pachena ende zvechokwadi ndongotaurwa chiprofiti chine sumo nemadimikira bo ndaka 2019 ndakarwara ndisa ndaenda June muna November ndakarwara muna August ndarwara muna August ndobva ndandisinganamati ndasi kuchechi baba bvanditi aiwa dzoka muchechi sununguka dzoka muchechi bva ndadzoka muchechi baba zvechokwadi bva wandiendesa kumurapi zvechokwadi nechiprofiti chaingotaurwa ndechetsumo nemadimikira but ikataka kuzvibatanidza tichida kuzama kuzviti zviri kutaura kuti zvakati baba vanoti hazvisiri zvinhu zvauri kutaura ndo zvataurwa zvanzi zvakati because pandakarwara ndakasvika pakustroka bva ndangooma ndakadai nemakumbo ari mudenga zvekuti 2019 iyo zvekuti baba namai ndo vainga vakaenda neni kunondichengeta ikoko baba ndiye aishandisa mari yake mai vachingotichengeta but baba waita vachidzoka kumba because waita zvekurima vanga vaine munda vachirima asi vanga varipo panguva yandakastroke yacho bva ndatooma chaiko zvekuti ndofunga ndakaita 1 to 2 hours rendakangooma kudai ndaruma nerurimi ndangooma zvekuti ndaingonzwira nechekure mai vachingoti saka pachine munhu here dai mangoita kuti mumuswatudzi akabva anyarira akadai zvino zvinaka here dai maita ndichingonzwira nechekure but ndaingonamata ndichingoti ko Mwari matendera here Mwari kuti ndibva ndafa nenzira yakadai ko vana vangu nanhasi chandinofunga vana vandakabereka kwete vandichabereka but vari kutorara saka masvika pano pasecuritas pareception vakakuti chiro chirondirwadza vana vakura first born ane 16 years arosvika 16 years muna November but haana birth certificate zvobva zvachingotazva wese akatotadza kunyora grade 7 akuramba achingodzokora akapinda grade 1 2 kuSouth Africa kuno kubva tauya kuno grade 1 kuti aende grade 3 zvikanzi hazviti anofanira kudzoka grade ECD tikati azviita munhu mukuru bva wazomumisa mugrade 1 instead of kuti aende grade 3 the moment anga kuda kuenda kuform 1 zvikanzi aiwa kuti anyore grade 7 the moment anga kuda kunyora grade 7 zvikanzi pauda vana vane mabirth certificate azviti mimi chiuta sekunotora birth chi ima hamuna here birth inini ndinazvo sikukuta sekunotora imimi baba namai muri vapenyu chi unotora chikuti tadzisa unotora birth handizvi ndambopatsanangura here pekuti ndakanyimboprofitwa ndikanzi iwewo vana vako havana chinoratidza kuti ndizvozvo asi ndiri kuti mukoma Elias takagara so sevabereki ngatimbobvisai hama mukati ngatimbobvisai baba ngatimbobvisai dzimwe tsananguro dzatiri kupiwa imimi baba namai makagara nemukadzi wenyu muchiri kuwirirana mune vana 5 chaikutadzisai kuti mubve mati kunonzi kwani kwamunogara kwaMutarekwe kwatsomba kubva kwatsomba moenda
kwaregistrar general vana vanonipiwa mabirth imi muchiri vapenyu mukadzi ane chituva mukadzi anacho but akachitora 2018 chiri kukutadzai kuti muenda akabva ndakamuroora ine birth certificate chiri kukutadzai kuenda imimi first born yakauya Joni muna 2011 akazvarwa muna 2018 ndazvinzwa chiri kukutadzai makagara muri 2 musati marara musati madya kudya kwomanheru kuti mangwana ngatisumbuke tinotora birth remwana chii adi mhepo dzacho handizi kuti ndidzipi inini ndapesa pana ndakurarama nemaricho ndandakurarama nemaricho tikangobata kamari kadoko doko muda kutengwa sadza tatisinga munoziva here kuti kuno kuZimbabwe pane nguva yakasvika yekuti kutora birth kana chitupa inenge iri 20 bond mari iri useless isingatenge chinhu uye zvakare munoziva here kuti pane nguva inomboitwa yavanoti mobile registration imimi kunyanya vekwamarange imimi panouya vanhu kwaregistrar ikoko kwamarange uko vanhu vachinyoresa vachipiwa zvitupa kunyanya senge panguva yemaelections and takatotarisa zvinezvi 2024 maelections akaita 2023 izvo zvandiri kutaura zvakatiitika futi zvoti vese vasina chitupa vese vasina mabirth uyaya ine mudzimai takupesana makupesana mubvunzo wangu unodzokera kumashure kuti muchiri kuwirirana chinokutadzisai kumuka muchinotora mabirth chii ina handitozivi kuti dambudziko rangu kurwara kwangu because tatakungorarama nemaricho hamuna kutanga kurwara mune vana 5 vana 5 vese havana nemabirth hapana nebirth mwana wekutanga hamuna kumutoresa hatina kumutoresa chikonzero alright inyaya yerimwe zuva asi tati tungoonesana handiti kuti zvimwe zvinhu tinogona kunyebera mhepo dzimwe zvinhu tinogona kunyebera mweya yakaipa zvimwe zvinhu tinogona kuda kunyebera chipostori zvimwe zvinhu tinogona kuda kunyebera chipostori neni Johani Marange nyangwe neni kuimenshena apa kuipinza apa ndotonzwa nekutotya handitika asi ndokereke makamupinda handitika kungodaira zvangu nekungoti yangu Johani Marange ndinonamata Johani Marange sekuti ndiri munhu anotsvaga kubatsirwa but ndinotonzwa ndichitotya kuti Mwari kana ndakukukanganisirai kuti uri kutaura kuti kwandiri kunoku ndakabva kuva Johani Marange ivi marapwa even muchirapwa nasekuru Tasva kana maona mukana kana kuti mukanzwa nyaya yatanga handiti kuti vana vada kunyori vasina zvitupa vasina mabirth endai nevana nemudzimai monyoresa vana vowana mapepa iwayo nanhasi handizvo muri kuona ndauya nemari yekupiwa nemunhu ndikabva kuno kuti ndinoda kunotoresa mwana birth certificate ndosvika ndirimutoresa nei yake kana one first born ndosvika ndoti ngatikire izvi ndezvanhasi nekuti hamuna mari asi pamakaita vana 5 baba tanga tiri kuSouth Africa 4 asi maiuya kakuno 4 wakaberekerwa South Africa 1 wekutanga ndiye akaberekerwa kuZimbabwe alright 4 wakazoberekerwa South Africa alright inyaya yatinozotaura nekufamba kwenguva even kana tisiri pakamera takupananawo mazano kuti zvimwe ngatifambisei so hazvinyanyoda kuti zviendere kumapostori kana pang'anga zvinongori simple chokuti you walk in wonyoresa mapepa emwana wobva wabuda handiti toda kutenda kuti sekuru Tasva vakabvuma inini futi chakaitika ndechekuti mumba mamai vangu kana kuti nditi ndidzo mhepo dzandakaisirwa idzi dzekuti ndinzi ndine chandakaisirwa nababa chekuti ndiri bhini ndine chembere yandakaisirwa yekuti ndini murume wayo maybe ndidzo mhepo dzadziri kuuya kunobata futi nevana because tarisai mimi ndakazotora birth certificate ndapedza form 20 good but chitai so vana vamai vangu vese vanga ine mabirth certificate makazotora birth mapedza form 2 handiti chiendai munotoresa vana mabirth even asvika grade 7 izvodzo mhepo yedzai kudzikunda handiti izvozvo tozotaura pasiri pakamera asi zvinezvi chikuru ndechekuti mauya musina mari mataura neni handiti ndakanokukumbirirai kuna sekuru Tasva vakabvuma kukubatsirai pachena mahara pasina mari yamunobhadhara vachitarisa dambudziko renyu handitika
Securitas vakati aiora ndainzwa nyaya yemuzukuru rega nditisi ndimubatsiri. Saka chikuru chandakukumbirawo kwamuri imimi kuti muitewo mwoyo murefu, Securitas vakubatsiri vakurapei urwere. Kana vachiti taakuzopinda matare, muzopinda matare, munzwa kuti dambudziko riri kubva kupi. Zvinezvi zvine chekuita nekurwara kwenyu, zvine chekuita nekupinda matare, zvine chekuita nemhepo dzatisiri kuona, tinombozvisiya kuna Securitas nekuti ndo vanoona. Handiti isusu kwedu tinofunga zvakawanda, dzimwe dzenguva tizopedza taakufunga nekubatanidza. Muza kana uine dambudziko kana uchirwara, kana neni ndikatopfuura kana nepamberi apa ndiri mukoma wenyu kana munin'ina wenyu, munogona kufunga mubva masara muchidonha. Munogona kuti makuzoudza vanhu mungoti Robert paakapfuura nepamberi pangu ndakabva ndadonha. Apa nzvimbo ndisuspekta kuti but handingakususpekti pasina chandakanzwa. Handifani kumhanya kukususpekta ndisina pandaenda kunobatsirwa kuti ndadonha. Handisi kuti musasuspekta hama dzenyu. Kuti ndadonha nei? Handisi kuti musasuspekta hama dzenyu. Ndikuti pari zvino nenguva yatave. Ini handisi kususpekta but ndikutaura zvandiri kunzwa ndichifambawo semunhu ari kuda kubatsirwa ari kutambura. Ndizvozvo. Asi ndiri kuti paye zvinezvi Securitas vabvuma kuti ndakukubatsirai, pfungwa dzenyu ngadzichipinda pakudya mushonga nekupora. Ndizvozvo ndo pane pfungwa dzenyu ngadzipinde pakudya mushonga nekupora. Ndakatomboenda kuna mwana wasekuru. Ndofunga wana sekuru wandakaenda muZimbabwe munomu vairi. Sekuru yekutanga ndakaenda ndikati ndikumbira kubatsirwa sekuru, inini ndashupika ona handina chino. Zvikanzi wambouya nemuzukuru ndikati mazuva acho kwakuyi chine EcoCash. We do 1 bond is to 1 US. EcoCash ichunzi kana iri EcoCash unoisa ne 20 cents $20. Ndikati ndine $10 chete mufoni. Ndikawapa $10 iye mufoni. Wakandipa mushonga mushomanana ndikanoushandisa. Ukaratidza kuti unoshanda. Ndikanodzoka futi. Sekuru, ona ini ndikumbira kuti mundibatsire. Kana muchida kuti tiende pamba pangu mungu pandiri pane mhuri yangu, mungu paona kuti ndo zvandiri. Musiriswa neni sekuru, mundinzwira tsitsi mundibatsire. Ini ndiende kunogona kana zvikangoita nani ndombobudawo ndombonoshawa kunze ndombonotsvaga. Ndouya ndochiti sekuru chindira paindidi. Ndite zvinani. Sekuru wakati alright. Regera ndiri kuuya muzukuru wako bva wangopinda imba wakapinda. Bva wauya nezvakauya nazvo. Wakati muzukuru, wati basa ndori kushupa. Nditi vachiratidza kuti wane zvauri kugadzira muchikweshe chavo. Wati basa ndori kunetsa kare, gati ugadzire kuti basa rinoita sei? Zviti. Ini bva ndafunga kuti very fast ndikati kunonoka kufunga apa ndiri kuenda nechinhu chandisinotsvaga. Ini ndiri kuchema kuti ndipiwe chi? Semapiri wakandita mushonga pekutanga paya. Ndikazviona kuti wandipa mushonga. Kuti enda unodya mushonga uyu kurapa zvauri kutaura izvi. Kana washanda utaure kuti washanda. Udzoka kuti washanda. Pandakadzoka kuti washanda asi sekuru ndikumbira kubatsirwa. Ndopa wakachiuya nechawakauya nacho dehwe rakauya naro wakati muzukuru ndinozwa kuti wati basa ndori kushupa. Ndikati ugadzire kuti basa rifambe zvese zvaunonoita ikoko zvinodii. Ini ndo pandakurumidza kufunga just 3 seconds ndikasangwarira apa ndikubva nechinhu chandisingazogona apa. Chandisina kutsvaga ini handisi kuchida ndinonopedzisa vanangu. Ndikati sekuru ndokumbira kuti mumbomira. Inini ndiri kurwara sekuru zvekutoti kana basa harishandiki. Mari choma ndiri kuswera mumaminda mevanhu. Ndotongonzwa ndakasununguka kumaminda kwangu ndiri kwangu ndega. Saka mungandipa zvinhu zvekuti ndotsvagise mari mumaminda mevanhu ese kuti ndoiona papi. Ini ndokumbira kuti mumbomira. Ndaikumbirawo sekuru nemaoko ese ndaikumbira kana muchiti ndifugame ndofugama mundibatsire kundirapa. Mushonga wamakandipa wakashanda. Ndaikumbira kuti mumbondirapiwo kana zviri zvekuti takuchiuya kunotsvaga mari. Ndozouya ndakuti sekuru ndaanani. Mari ndambonotsvaga ndautano hwapo sekuru chitigadzireyo mari. Asi ndaingoitira kuti ndibve ipapo ndisina zvinhu zvakutaura zvebasa nemari izvi. Ndopakachibudisa ruoko rwake akati muzukuru haurapi kusina mari. Tokurapa sei usina mari? Saka tagumira panapa. Mushonga uri kuda hapana. Ndikati handina kuzoda kuswera ndichitongesa sekuru kana kuti kubvunza zvimwe kana kuswera ndichida kunyengerera futi. Ndakangofunga kuti aiwa chiregedza ndichiregere kuratidza kuti da kunyengerera sekuru awo. Sezvo atoregedza zvinhu zvake
ndibuda pandende kana pane chanditeera futi inini zvina nditsvage kukubatsirwa kuti no sekuru ava ndakavakumbira kubatsirwa vada kundipa zvandisina kukumbira kana ndakuzoda zvekutsvaga ndichazotsvaga ndega but yavakamuri nditore zvekuti ndinotsvagisa mari dambudziko iro rakaita kunoona sekuru vamwe futi vandakafamba vairi futi ndosandiri kuti asi mumwe chete wandakazoenda gogo asi vari verudzi rwekusouth africa ndiye akangoti ndaenda kunoda kubatsirwa atonditisa mari yako pasi pebonde ndoisa makamari kandakaisa pasi pebonde akanditi shamwari ukanda akata dzake akati chichirwadza munhu obva ataura maitikiri azviri kuita mudumu mangu mafambiro azviri kuita nebhodhi yangu yese achiti paripo ubvume kuti ndizvo pasiripo ubvume kuti oramba ndikati ndizvo chaizvo ndizvo zvaari kutaura ndo zvanga zviri kuitika zvese nekuti kuenda kutoireta handichaendi zvese nekuti zviri kufamba sei chikafu hachichagaiki zvikanzi zvinhu zvangu zvinonita kuti handifanira kupa mushonga sei pari kudei saka yakabva anditi miratori wobva atora futi akata dzake odi okanda futi ndopakaratidza kuti akuda kutiza iye wacho akati iye sha aiwa ora ndokubva atanga kuti ora ndiri kubvuma ngiyavhuma ndiri kubvuma ndikati chicha kuitika achiratidza kuti ada kusingwa adatiza ndiri kubvuma achingoita zvinhu zvake ozodzokawo chidi odzosera zvinhu zvake akatadza kurongedzwa akati zvekuru ndinonzi ndinofa panapa ini handizvigoni ndiri kutonzi ndinotofa ipo panapa handizvigoni saka iwe kana ndakutosha iwe dawaenda hako ndikati saka kana mushonga shoma zvikanzi hapana mushonga ndiri kutonzi hapana mushonga ndofanira kupapa ndutonzi ukaona kana uchida kuti tikuratidze uyu atodonha ipapa paende iwewe hauchararama warusara pano wanenge wamhosva yekuti uyu adonha panapa azwaningwa ari kufira panapa sei zvikanzi shamwari handizvigoni tazobuda mumba make ndopakatanga shamwari wadiwa kuti ndikuperedze kuzimbabwe kuchipinge ndokwanombotorawo zvinhu zvangu ndikuperekedze ikoko kune wandoziva unotogona kutokuurayira kana mhando yako zvikanzi chitsvaga 3000 ndikuperekedze ndino zvangu zvandida kunoitawo ikoko kana ndakuenda ikoko ndichazokufonera ndikati uyu ari kuti kudiwa paanga achikupa akata dzake apa akati apa ndikupangidza kuti wakatomboenda kune umwe murume apa akada ukasvika pane anoda kuita zvechokwadi kuda kubvisa zvinhu zviri pauri chokwadi anokuwara anogona kufa akada kuita nharo nazvizvi iwe hauna mumwe murume wakamboenda ukatoda kubatsirwa akakubvisa zvimwe zvinhu ndikati aripo aita zvekuti anonamatira zvikanzi saka murume asi ndikuona akafa autonzi tarisa uita akatomuraya ndikati aiwa munhu haana kufanira zvinhu zvangu zvikanzi asi kana asina kufanira zvinhu zvako asi ndikupangidza kuti tarisa akafa handi wakatomboenda kune akati akasvipesira afa but murume uyu pandakamoenda aita zvekunamatira achibvisa vanhu zvinhu ane zvinhu zvakandibvisa muno pakati pemakumba kuita seka hardcover kakamunirwa bute but kaipfungaira chiusi akati nini ndakatoshambisinga ndi ichokwadi ari kuita kana kuti ifeki because akandibvisa kekutanga obva tiri kuona chii chimuzukuru ndikati chiicho chichi chiri kubaka chiusi zvikazi hai mushonga obva abvisa futi kamwe rimwe sadiwi akati uri kuona shamwari zvinhu zvawakapikirwa zviti asi baba wako inini ndinombofamba mhepo asi baba wako totombosangana mhepo ari tichipesana iye ari kuenda kunotora zvinhu zvake ndiri kuenda kwangu ndiye munhu iye baba wako tinotombopesana mumhepo iye ari kuenda kwake kunotora zvinhu zvake kunoita zvake zvaanoita ini ndichiende kwangu saka baba wako dangerous ndopa ndanga ndaenda ndirega ndanga ndaenda chiri china banditi uya chiuya musi wechipiri because dombo ndini kwandakabhukwa kunobvisa zvinhu zviri mamisha mevanhu kudi chiuya chipiri asi mandi unotanga ndifonera mandi kuma1 saka mandi yacho kuma1 akanditi uya nemudzimai wako because ndiye uri kuita naye musha iwe paakanditi uya nemudzimai wako ndakamboza mabvunza kuti mudzimai ndiani zvaakaita pandiri zvikanzi hayi iwe usamhanye mudzimai nezvekwakewo iwe nezvekwako asi uenda unouya nemudzimai wako
asi usati wauya ndifone mande ukandifonera mande wonzwa kuti ndadzoka iri pamba uye muye nemudzimai yako because ndogona kuda kuita nharo nezviri pauri wodonha ukadonha ndiri mumhosva nemapurisa ini ukafira panapa ndiri mumhosva nemapurisa iye paitondiisawo ruoko aitoratidza kuti ari kutomboda kutotizawo futi saka chiri pandira ndozivi kuti chiwo handiti ndosaka ndiri kuti pai iye zvinezvi zvingaite here sekufamba kwamaita nekubva kwamaita kuSouth Africa muise pfungwa dzenyu pakurapwa chaizvo handiti ipapo ndo patone pfungwa dzangu kuti zvinhu zvangu zvese hapana chandogona kugadzira hapana inini wacho kurarama chekutodya chaiko handisi kuchararama muna January apa takauya kumusha but kuya kwatakaita kumusha yaitawo mari yekukwereta tadaidzwa kuti baba wane zvawanga nemuprofita wekuchechi wane zvawanzi nemuprofita wekuchechi no iwewe baba mune zvinhu zvakadai mune zvinhu zvamunonamata nazvo hazvisi zvechipostori mune zvinhu zvakadai ane zvaakataurirwa zvikati saka chiunganidzai mhuri yenyu yese ndikutsanangurire muripo mese mhuri yenyu ane muriona isi tatiri kuSouth Africa vamwe wanga uri hawo kunoku ndofunga 4 ndowanga wagara uri kunoku 5 ndowanga wagara uri kunoku isusu vamwe tatiri because tatiri kuma11 vakomana vakuno tatiri kuSouth Africa nevamwe vasikana vakapera kuroorwa ese zvikazunganidzai wese tikutsanangurire zvinhu zviri kushupa mumusha menyu because baba vakanzi muri kutambudza vana venyu mari havaioni havaoni mari havana chavanoronga havana chavanoita vana venyu mari chacho zvinoitawo vana vamwe munyika havasi kuzviita isu ndobva tanzi uyai ndiwana mukoma tiri kuSouth Africa takatomira ndimi vari pane muprofita iye saka patakaitawo ndofunga 2 days tisati tabva kuSouth Africa wakomana bva kukwereta mari bva takumana takwereta mari yekuti tiende tese bva tangu tatiri 5 bva takazongoita 1000 imwe bva yaramba uyu wechi5 bva yaramba kukwana bva tangouya bangosara ikoko isu bva tatiri 4 tasvika muprofita anga achibva panzvimbo paya vese naona baba vangu vadzoka kumba muprofita abva panzvimbo paya enda kumba kwake ndiye kuChipinge uko tasvika pamba tikaita uya zvikanzi ai chifonera isekuru wacho iye chifonera muprofita auya taura zvada kutaura saka taungana uyu bva ati nditumire mari yekudi yekuuya ikoko ndiyo bva atumirwa mari yekuuya nekudzoka akanzi takutumira yekuuya yekudzoka tozokupai iye bva ati hazvidi ko tikazonga tisingachawirirani ipapo ndozoiona kuti tumire mari yakaperera yekuti ndikana tatadza kuwirira ndongosimuka ndodzoka obva atumirwa mari yakawanda bva kuti achiuye takaita 2 weeks takamirira asina chauya pamaimufonera itichi achizama kufona kuti zvanga zviri chokwadi zvaaitaura achiti ndaenda kumba kwangu kwaita nhamo ndafirwa nemwana achinzi hako aenda wamwe achiti aenda kwahonde vari anobva Chipinge wamwe wachizama kukonfirma paakanga ari paya paanga aina baba paakaprofita baba aina akadaidza wana mukoma 2 zvikanzi aiunganidzai vanhu vese tikutaurire zvikanzi iwo wanga uchikonfirmiwa kwaiti kwanzi iye aenda rimwe divi kwahonde iye aiti ari kumba kwake handisi zoti chachiri chokwadi kana kuti asi munhu arikuratidza kuti ane zvaanga kutonzvengawo zviri kutomuteerawo futa isi saka ipapo inini ndaitoisa pressure yekuti alright vari kuita zvechechi tadii taita shortcut tiendichi kumukuru wechechi tiregere kuramba takamirira munhu because isu taita mari dzekupetera dzekuti tinoda kudzoka nadzo kuSouth Africa hatizoda tida kuti dzoka ndasiya mwana ini ngatiite shortcut vari kuita tiite zvechechi ngatikurumidze tiite zvechechi kana zvechechi zviri kutoramba komana isusu tagara hatitadi tiri kutotadziswa kunamata chechi yacho newamwana ngatichitsvaga vanotibatsira tichikatombotaura vamwe akatombotaura wana mwana wamukoma akatombotaura kunoona sekuru tasu kunoona mukotsanjera kunoona kanengo kumana totobva tapedzerwa mutambo wese tikati ngatimire vamwe oti ayo hatimiri ngatiite zvechechi ora zvechechi zvacho ngatiite shoti ngatikunidze ngatiende kune mukuru wechechi titsanangura kuti chichiri kutishupa mudzinza
because apa topedzera takutemana because isusu tagara tirundotaurwa kuti zvakati zvakati. Saka ini yangu ndakaitsanangura sezvairi kuwamwe wese kuti koma indunzi ndakaisirwa chinhu chekuti ndiri bhini asi chunzi chakaiswa ndi baba. Ini chinhu chandisochida and inini vakomana kana muti panapa tirikubva tisina kugadzira zvimusha tinopedzisira takuti zvinoendorarame kujeri inini ti munhu wese asisina musha ari kufanira kutangira pasi because vamwe wana wangu havana mabheti inini patanga takaungana ipa pamba pamudhara takangoti uya asikuuya vamwe wese otanga kuti ini ndiri kuenda kunorora kumba kwangu ini ndiri kuenda kunoramba kwangu muprofita ari kuti ndiri kuuya mangwana umwe namwe kuti ari kuenda kumba kwake but ini ndotadza kuenda kumba kune mhuri yangu because hatisiri pamwe nemudzimai. Imi muruti muri kuenda ini ndunzi ndakaisirwa chinhu chiri kunzi ndiri bhini inini imi mwese moti muri kuenda kudzimba dzenyu kotogadzira zvemisha yenyu kuti kuti mauya kunoona mhuri dzenyu asi tafambira tuti tiri kugadzirisa izvi. Saka munoendere kumba kwenyu ngatigare pano kusvikira muprofita uya waingoenda kudzimba dzavo ndichingosara ipapo ndina mudhara neane vamwe vana havo vamudhara vachiri anda mudhara pamba ipapo. Saka dare iri harina kuzobatwa makabatana semhuri. Dare iri chakaitika takazobva ipapo muprofita akazoti ngavachiuye kuuya kwavakaprofitira baba kuya bataenda kuya ndokune vamwe madzikoma wakamisha ikoko bataenda ikoko batasvikira batatomborara pamba pamukoma bati pamba ipapo ini nezvandanga ndatsanangura. Saka inini zvandakaona ndezvekuti baba ane vamwe vanhu vari kutoshanda navo futi pamadzikoma maybe vanotoratidza kuti izvi ndo zvinoshandiswa kana kuti izvi ndo zvinoshandiswa kana vachatozvinzwa ndika ndakapotsa ndafa ipapo but now because kumba kuti atabva inini ndini ndunzi ndini hameno zvakaitika kuti ndini ndandunzi ndini ndinotaurisa kana ndini ndoda kuti zvinhu zvifambe nekukurumidza I don't know but ndakapotsa ndafa ipapo hana kutorara zvakanaka hana kuvaudza sadza ratobikwa bva ndakungosiya bva ndatotanga kutora mamvura ndichirutsa ndichibuda kunze ndichirutsa ndichidini ndandagara hangu ndichingodaro bva ndanga ndotorutsa chiri kuita vanhu kuti ndanga ndakutonzi uyu akatopota uyu akatobaya zvatopera hapana chatinogadzirisa because ini ndandurisa puresha yekuti ngatisiyane nezvechechi izvi zvokumana neumwe mukoma futi ndiyangaita zvepuresha kuti ngatisiyane nezvechechi izvi tiite zvechivanhu asi zvichiona zvai zvakaramba wakati tikati kana zviri zvekuchechi endeika kune vakuru vechechi mutaure kuti isusu takumbomira maenda kunorara pamba pamukoma takamirira muprofita ari kutoita zvekukonfema vamwe vanhu vemuraini kuti nhaiwa dzinzimuri yekwanhingi iripo here musavaudze kuti akatanga achiita zvekuvakonfema kuti kuenda kwanhingi kwamushamainza ndinofambawo sei asi musavaudze kuti ndiri kuda kuya ikoko apa isu takamirira ari kuti tikafonera iye achiti ndiri kuya mangwana asi hawi takapedza 2 weeks dzese takamira wakapedza 2 weeks muri kumusha kwababa haana kuya makazopedza 2 weeks muri kumusha 2 weeks dzese tiri apa baba kusvika azoti tichiuya iko saka dare riro haana uko takazongoenda ndofunga 3 days tiri kwaakazotishedza ende haana kuya ini ndakazobvako ndakazondoti takararako amangwana chindobva ndatoona kuti panapa ndinenge ndiri kutorongerwa rofu ndikati inini baba ndakuti ndakuenda kumba because handizvinzwa zvakanaka bva ndadzoka kumba. Saka rakaitwa here dare uyu akazonzi akazongosvika pakati peusiku akati ndokumira muti ndichedzero mhuri yekwamshamainza ndokubva ngoti kumudharaunda undiurayire sematsanangurwa anga akuitwa nevanhu iye mupostori manje vapostori vese vese but muprofita akuti kumudharaunda undiurayire mudhara akati indawa mudhara ndakakuta kuti iyounganidza mhuri yako uvaudze kuti mudhara une zvinhu zvakadai wakabata wakatora zvinhu zvakadai ende watsanangurire mashandisiro anoita zvinhu zvako zvese zvawakaita muupenyu zvakashata handiti but hapana chawakatsanangurira mhuri yako yakatsanangurira saka inini wakuda kundiurayire ndine mhosva papini zvikadzi bvanguti alright saka ngatinyorere dhoketi because kunonyorwa dhoketi kuti rizosvike kana riende mberi kana kuzosvika kumukuru wechechi kune wakatumwa wechechi awi bvangoita fast hanzi haana kupedza 5 minutes ari ipapo
bvaatobuda bvaenda Alright. Yeah. bvaatobuda bvaenda ini ndandatosimuka ndaenda kumba Matsakira. ndakunozvirapa marapiro angu ekuti ndirarame izvi ndanga izvi handindi kuti ndikurwara but ndikadya chinhu chisiri raiti futi chinotondikwadza kana kuti after 3 minutes ndotochinzwa ndadya chinhu hazvisisiri zvokurwara kuya kwenguva dzese kuyako Handiti. ndo zvandakaita ndiri koko kwaari kuti hapana pandakuda kutofa zva pana munhu akutofa apa ndodii ini ndotaurirani. Alright. Mkomaitasa. Sekutaura kwandaita kuti haya iye zvino izvi zviregai timbonyo. Saka inini handina hama hapana. Handiti. Tiri kuchechi kwacho dhokitiri rakazonyorwa rikaendeswa kune mukuru chechi. Baba bvanzi wadzimwa chechi. Vanzi hatina mati neminga enda unounza zvakadai nezvakadai nezvakadai. Okay. Nemukuru chechi bvadzimwa. Izvi zvavasi kuchechi. But madhara mamwe kuchechi vanoti wakadzimwa nemukuru. Ameno madhira ayo vanoita nevamwe vanewo zvimwe zvidanho zvechechi yeyo kwavananga hamuzvinzwisisi vanewo zvimwe zvidanho vanotungamirirawo zvimwe zvidanho kwete kuti ndiwo wakuru wechechi mutumwa wechechi mutumwa ariko ndiye mukuru wechechi ndiye anoisa final decision ndiye anodzinga munhu kana ndiye anoti zvapera uya una mati akati hatina mati newe usati waunza zvinhu izvi but mudhara arongoramba tinongonzwa kuti mudhara adzoka tiri kuSouth Africa tobva tati wana mukoma wabva ati anga tiende kumusha mudhara anzi adzingwa kuchechi tichiende kuti mudhara toidii mudhara abvise zvinhu izvozvo zvaanzi nemukuru wechechi ngaabvise oraiti ngatidii ngatiende kupera kwemwedzi kuya mukoma akabva auya kumba mwedzi usati wapera isu bva tangosara tiri wapfana kujoni hapana akazogona kuisimudzira patakazoda kuisimudzira mwedzi wapera kuti handei kumba kuya uko hazvisina kujeka umwe angoti handiendi uyo achiti handiendi uchiti mhuri yangu bva tangotadza kuuya. Saka amai venyu variko kuWatsapp. Variko. Ngatiti baba mukavati uyai pandiri kurapwa panapa paSecuritas vanobvuma. Kwati uyai ndiri kurapwa paSecuritas. Mundoni. Havabvumi. Havabvumi. Kwamai. Havabvumi wese. Handiti. Postori hai. Aiwa kandimati baba wakadzingwa. Wakadzingwa zva ndo zvazvo wari kudzoka zvakawanda wachidzoka kuti inini handina mushonga ndiri taiti ndina mati. Wachingonziwe izvi ndakanzwa kuti wakunziwe usade kundiedza. Nemukuru wechechi. Muri kundiramba muchindiedza sei? Nemukuru wechechi. All right. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.